Ndakati uri right. Ndiri right. Jessica ndikova. Kwakanaka here kama kafika. Kwakanaka. All right. Ndachikutsvaga shamwari. Ndandarasika. Iwe pane nyaya yakanaka pana penda. Ndiri kutsvaga vanhu. Nezuro ndandiri paGoogle naTrump. Saka ndakabva ndafunga iwewe semunhu akamboenda kuhondo. Aiwa. Iwe wakaenda kuhondo saka ndikuda kuti inini iwewe neni ndikumobilize vanhu tiende kunoita inonzi peace kuIraq. Peace yenyama kana kuti. Aiwa, peace yerugare, peacekeeping. Saka ndakazobva ndafunga kuti iwewe ndiwe wakarwa hondo. Ndikati ndinaye munhu. Idhiri ritori pakati pangu inini naTrump. Unoita mari. Unochengeterwa munhu. Manje hondo yandakarwa inini. Ndakarwa hondo yekumakombi kuti asakwira aramba ari pa50 cents. Ndiyo hondo yandakarwa. kuIraq. But unenge wakashinga. Izwa iwe chikoma.